Ine ndakakudzoti sene mukoma nangu autodi unzwa anditika. Pese even ndinogara ndakaona mamessage machizhi zvese mufoni memukoma nangu uri murambe chimboti tek naye. Chichona muchona chinditangodaro kuroti anondida. Ndikuzi achitombo kuda but ado kutambisa. Ini ndine future mazvinzere mimi. Manje kana musingatozive kuti ndeni kwacho ndagara ndotozikana takatobvoma. Inini ndinokudzemure mukareba manje. Hamuzotari muchidaro muruzvinzwa musadondifarisira. Inini ndinoku wasitadidede ndinokuita pana. Aya zvakaoma Mwari mwangarana vanhu vateswa. Saka muchata zotondibata kule. Ndinotokubata. Ndinokubvisira bhuti maina nanga kukota. Muri tonditire tuhasha twenyu unotombatsirai. Aiwa chichiri kuitika. Tarenya yako iwe. Aiwa chichiri kuitika. Muri kuona chii mukoma? Uyu munhu yadana mufeso wangu. Aiwa sati mukoma nangu. Mukoma nangu ini. Mukoma naye ndotozikana padheni. Munozikanika padheni kweyo. Aiwa iye ndiye ari kuita. Aiwa chimira mukoma nonyu murutara. Mukoma nangu. Ene ndiri kutozikana ndine future wife makoti. Alright mukomana muri kutaura nonza. Amene umwe anonzi Tuso murefu chichi akane Tuso kudi ausitezene starake. Iye ndomuziva mufeso murutara ende ndoziva panobata. Mutomuziva panobata. So kana imi mechida kubata mukomana wenyu mechida kubata nyaya dzake ngatiende kwaari. Noti ndoziva panobatika. Ngatibanye. Mukwende. Aiwa tondoona. Mandoramba mchiitiswa. Anyatsochuza kuti ndiani anoda ipapo. Dzikamai sister ngatibaye kune mupesa. Haikona zvenyu zvemuri kudo. Asi hona ikadhirira papa imime muchandipe kamari kozi dhirire tiri kuita irinouraisa. Muchatondipe kamari kozi dhirire. Tokupai tokuonewo mukoma kana zvangu Aiwa zvomusaitokonge musvirana kana zvakadaro so munoenda mega. Saka ngatifambe kama makadzikama haikona zvenyu zvodotondipe. Ko baby boy here kumakwa wanda konongotonza kunoko. Ndobhoma ndinokuita zvelava zvanongobva zvangospreada everywhere. Aiwa kana uchindida ufane kundiwandisaka. Aiwa usikuhanda ndo love yacho izi. Asi takawanda. Aiwa ndiwe wega one my sweet love. Kundiwandisirei. Asikuwandisa baba tinongodochi privacy my love. Bamchita kadaro chishiritika. Panyedzi. Ndiani unayo? Aiwa muruna chika. Ndiko chika. Taura tsanangura nyadzi. Taura chiti ndiana. Sando zvakuitira sawa ndipoye. Aiwa chibaba ona anhu aenda ndatongosangana nawe ndanduritobayo kwenda andi mumakona kwenda ndiri. Wangochitwa ndingega ngwete. Ori tiveta panje. Chishiritika papa. Aiwa one ichi. Taura kuti aiwa. Taura chishiritika munhu wangu kapana. Munhu wangu pana. Ndikodzei. Inini ndine future wife. Manza. Ndine mukadzi wake ene ndinotozikana musabva mazviti future wife ndinotozikana padheni ndotozikana padheni musabva mazviti iwe chishiri kuti matunze kunoko iyo wega aurizeni kuti chishiri totunze kunoko kusango wakadai so kuno ndokwatofarira kunoko kusango wakadai menini mruti anisa iye famba tendi aiwa amutori wasikandinaye wasikandinaye Get the paper, reach, Pino, bounce, hit the game.